Panguva ino, chokwadi chinonyatsobuda pachena kuti kunyange from all the dimensions, vanaTemba Mliswa vachitaura hate speech, vachitaura zvakashata pamusoro pageneral, zviri kungoratidza kuti vanhu munyika yeZimbabwe chokwadi vari kuchiziva. Ende zvinonyatsokuonekwa kunzi Temba Mliswa's allegations panguva ino hold no water, noda kuti hapana kana munhu ari kushowa interest mazviri. Ndisati pinda mashoko ari kutaurwa naTemba Mliswa nemaresponses azopiwa nevanhu, anonyatsoratidza kuti panguva ino mukomana wedu akatsvaka dzimwe means dzekutsvaka mari zvingamufambira. Anorwa subscribe, like, on the bell icon. Tipinda pahandle yaMliswa, muri kuona mudanyorwa muchinzi, "It is dangerous to employ violence as a weapon being urged on by such supporters. A real politician must know they have to gain control of the party structures to win, not getting drunk on the whimsical flattery of neighboring supporters. Musafurirwa nemuridzo yenherera." Ndo mashoko anotaurwa naTemba Mliswa. Tinapana palini ema anomupindura achibudanyura achiti, "He wished for general to be isolated with zero support. You are shocked that he is now popular than you anticipated because God used nherera that were created by your brother ED to fight in his corner. General ndibaba venherera. Cherera nherera chenyika dzino. Famba general, famba." Ndo mashoko ari kutaurwa panapa naLin M achiti aiwa, kunyange naMliswa vachiti aiwa, vana VP Constantino Chiwenga inherera, people must not listen to their utterances, people, they must not follow them. But panguva ino uchinokwana naTemba Mliswa, kubva the first day raakatanga kutaura hate speech kana kutaura zvakashata pamusoro paVP Constantino Chiwenga, general ndopawakatova prominent, ndopawakatanga kutosimukira nekutobudikira pasocial media, vanhu vanyatso kuvasapota, ende iye achitogainawo support yealmost mucitizen wese munyika yeZimbabwe. Mashoko ari kubuda panguva ine, hatikuona kuti Lin M ari kubuda achiti aiwa, God has used nherera that were created by brother ED panguva ino to fight in his corner. Mashoko ari kubuda panguva ino anyatsoratidza kuti panguva ino matensions ari muthe ruling party ZANU PF asina kumira zvakanaka. Tudze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Wapinda comment section medu, mafungiro enyu. Subscribe, like, chita on the bell icon.